Yeah, minutes akufamba. Right gang. And Dayton. Zvakamira sei kuna? Aiwa kakuna mudhara ka. Mudhara wako ini. Fane mostly kangaroos. Aiwa kako tingatadze kusvetuka here mhondoro dzasvika. Yeah, ndatsikwa. Munetwa ni jamani. Aiwa ndinetwa Chamuka. Munobvepi? Aiwa ndobva paMbare apo. Muchatinyebera. Aiwa kati. Mese makuda kuti munobva paMbare because ndobva paMbare. Aiwa. Taura chokwadi. Ndakazvarwa kuMbare. Kupi? Pajeni muna Chatima. Iwe? Aiwa live. Kwajabulani. Jabulani. Kumashops? Saunoziya Lari. Lari achireva. Amuziye Lari. Live. Lari amuziye. Nauyu ainzi uyo akazoita musojo. Baba wakanga ari teacher. Pamba nemabhambu pajeni pake. Mudhara Solo ainzi. Solo ainzi Solo. Papa vakabati so ndadza naye kamfeso. Live pachirocho. Iye kanyongori pachirocho. Ndaona zita rako rakanyorwa patakaenda kumasipoti. Rakari pajurawo. Rakaiswa pajurawo. Aiwa riri pajurawo. Sasa zvakuita. Rakazonyorwa. Aiwa riri pajurawo. Pajurawo. Majuro rese makanyorwa mudhara. Aiwa sasa tanyora pajurawo. Kana mamwe maposta eSilverstone achiripo mapo anga repTC hakusina. Aiwa maposta hakusina kane chimwe chimunhu chimwe chipromota chiri kuZimbabwe apanya kuti tichitaure nda kuchipambiri. Aisiya jamani. Avatauri vanga ndikosiya zvakadaro because hanzi munhu wese ane nguva yake, nguva yedu yakapfuura. Handiti kwane nguva yevapfana veZim Danso. Aiwa. Zim Danso. Hanzi Zim Danso to the world. Zim Danso to the world. Yeah, but inini zvangu ka nokufamba kwenguva kuona kwandiri kuita Zim Danso yacho handipoti ichikuenda mberi because inini pache zvangu ndakufarira gospel. Ndakuda gospel. Ndakuda fungisai. Nevamwe nafungisai. Handisi ndakamufurira but kila tipa wangoona kuti ndokwakananga music inonaka. Ndoda Matthias Mbere, pick up yourself. Auite album yako double pamberi nayo. 2 Pamberi nayo. Pamberi kutange kuti pamberi nezano. Handitika bato. Pamberi nezani bato. Yamusona kana munhu ayo akatopfeka inenge barrette arisiro barrette here ranga rinanzani kotakawira. Aiwa. Anzani ko. Chateka dobza. Kadobzera. Ndeke magemu ngoti Dobs kagava. Dalari pamwe ndeke batoka. Kuti ukanofanira kutondipa ndonopa gava ndoti madobs ndowanofarira ka. Dalari pamwe ndeke. Aka usikoenda nakwa. Kanosara. Enda lokapa gava. Gava. Iyo iri kuya. Since upeke mahete chisalad. Akwa. salad. Samuri salad remda. Yeah, which salad did you go to? What's my salad? Don't tell my baby. My baby. No, my baby. I was to my baby. Burim salad. Touch in and out when no one rimi some. I was rimi. It's easy because sha, you know that salad you need to my baby. So they reproduce. Bosi wakazorova imwe yechirasta marasta anonetsa kudhila nawo zvaanoda zvakawandisa anoda hadye sauti haadi kuspenda mari saka wakamboita chisalad uchimbospendera mari pakudya mari panoda chisalad pafashion panoda chisalad waiziva kozi fashion yechirasta haidhonza nemabhebi padhuzi. But Soja Love has to do my baby. Soja Love akarora but anestare kupfeka zvimwe chimwe chiheti chaanacho mazuva ano handizoti zvifamba sei. But chiheti chacho ndechongotaura kuti ndatomurume womunhu. Ndechitateguru. Chilegendary. Inini mahets aya ndinawo futi. Mahets but hazvoda everyday. Raka heti kakepo
ombori wakabhareta uchimixa uchingomixa paya tambudza vanhu noza chirasa chinoda kungotinetsa vanhu chirasa hachidi kuitwa straight wakaramba uri straight uchifamba uri straight but mimaona mageneration akawanda chichachinja kubva marasta akudhara nemarasta ako mazuva ano kuti adinge zvine zvimwe nesangu arasta marasta mazuva ano haana mari kazi vanoda chirasa chokubatira pamusoro havana mari but havasi kudya nyama zvavo I think ndozvega zvaruloza kana usina hembe kana usina fashani unogona kungomuka mangwana kuti handiri dread ndiri murasta waiziya ndo zvinoita marasta mazuva ano havana mari havakwanisi kuspenda mari plus isusu chirasta chatakakura nacho nanafarai shambari nanajabi nanadenisandirika isusu inini munhu akaniinspire kuti ndinyatsopinda muchideep rasta chandinoita mazuva ano ndifarai shambari waiziya farai shambari akanditaura kuti german unofanira kufunga kuenda foreign usangofunga ungoti zvinoperera muno mbari kuforeign because ndo chirasa chatinoziva izvo usati chirasa chokungoti unongogara mbare pakona pabridge uchireva vamwe vanhu zvatinoita aiwa reva vanhu but unofanira kufunga zviri abroad kubata munyata wacho vapfani vamazuva kudhara vanhu vaenda marasta ataiziva pambilezi vaibaya foreign vaidzoka havanga vari vashoma becausetakada kutarisa marasta akaenda kudhara foreign farai shambari agara achienda foreign andika first murasta muzimbabwe akazvarirwa muzimbabwe ari murasta asikadye nyama ndifarai shambari akatanga kuenda abroad inini kwabva kwazoenda tendai gamuri murasta handisika inini after tendai gamuri ndini ndakazoenda murasta handisika aiwa handina munyanyochinja kwabva kwazoenda nasekuru grey mamwe marasta mamwe vakazongofa pakati ipapapo analodza vakazongofawo nevamwe vakazouya wana patrick ningi aidrive emergency pane marasta aitobva kuengland vaitouya kuzimbabwe uchingoti kuzimbabwe kutori boko isusu zvikuda kutoendawo kuengland iko time makabva kwamusa zimbabwe yanga ichiri bhoka yanga isati zvinhu zvakawanda zvanza zvaunya zimbabwe yagara iri bhoka ndozvati yanga iri bhoka because wakati yanga iri bhoka zvikuda kuti mai manje haisi bhoka aiwa iri bhoka ndikuti time yamakabva imimi vanhu vakawanda vaida kutogara momo vashoma vaida kubuda that's why vanga vacho vanongonditaura hey mat minox wakaenda sei kuaustralia kuya kwangu kuaustralia kunenewe handirika ndakauya ndega uyawo wega usade kundibvunza kuti ndakauya kuaustralia sei uya wega usade kundibvunza kuaustralia kune mazimba bvunzai ava noti inini ava aiwa isusu takauya nebhoti vakauya nechikora vapana vakauya nechikora inini ndakauya nechigai because ndoziva mazveti handiti ngatingowirana ipapo ininikwandinoita kuno mafambiri amudhara siyanai nazvo hazvinenewe iwe hapana nokubvunza chi zvaunoita mawandiro ako unoita mari yako kana madyiro aunoita kana mapfekero ako chii chinoitika kune vanhu vazhinji vanokwanisa kudisrespect emadminozodaiwa handitika inini ndichiri kufamba kana handisire make makumbo ndinawo kujamba plus malyrics ndinawo ndokwanisa kuzviendesa kwandoda kuenda waiziya king nandiwanzirwe nematsaga sometimes unobva wasiya vachiita zvavari kuita ukunzwa munyata wacho chama because ini ndikuziva kwakananga museye wangu ndikukuziva inini kuya kwanakaita kuaustralia vamwe vanhu vakasotomuzori kune nyika inonzi australia izvezvi vakatofa iyo avatomboziva kuti kune mazimbaneungonzi kuri sei kulanzo kuri sei kuchando hakuna kana chando kunopisa moto kunopisa moto dzese panzi vakafa kutanga kuna kana chando kuna chando kunopisa
kuona vanhu sevachiti munhu ari kuuk kukura kwatakaita isusu ana mai vedu kana munhu ari kunze kwenyika hanzi aenda kubritain hazvina basa kunoenda kucanada kuamerica kuengland ireland australia munhu wese ari kubritain kwamakungwa kwangu uri kubritain kwega nestetso ngati pano tangoataura vanhuyo kana yako yako australia ka usandibvunze uya wega enda kune internet wotsvaga google yes google usambvunza handisenzere australian government kani asenzere immigration yeaustralia kani yes ndikuzvishandira ndikuita yangu yandinoda that's why nchidiwa nevafana vangu ava plus nzira dzakasiyana kati pambe nzira dziri dzeupenyu ingamunoziva that's why kune matsaga kubva kwazoita mahati matsaga afuti ndo akatozara futi legendary tisimalegendi kapa australia malegendary tisimalegendi akuna kubhaizwa hakuna kutaurirana tine rimwe big legend matsaga ndo ari kutora mari aiwa matsaga anotora mari ka ngavatore ndeavo matsaga ari kutora mari hazvina kuipa ndeavo yangu iri kundikwanira zvandikula iye ndeavo iyi tatokwanisa kutosumuka padheni arichiva kamudhara ini ndinogutsikana nezvandakapuhwa just like inini zvangu ka inini nestyle yangu bambi ndinogona kunga richivaka kana imba kana kuborodhero ini nchigara umbari but akaenda kuborodhero kwacho ari kutotambudzika kuti koimba iyi ndakatumira mari yakati koinda isiri pastage pakati aiwa ndina time yekutambudzika kusvika palevhu ipapo ndina time yekudya mari biya idya mari yako kadyiro kaonoita kana njinga biya usasiyana nini hakuna zvinonzi investment nzira imwe investa wega ndikuinvesta pachi biya rangu nemafaranga chido neupenyu tinazvo izvozvo ndichifema hama dzangu dzichirarama tinotenda mwari nemweya wekufema ipapo zvaitaka blessed genga blessed hello zvaita nepapo zvatangisa izvo saka mndanews ndambobvunza vaipe ndikati ndobva kuchitungwiza muna munoziva kuchitungwiza mukati hamuna wamunoziva ndikati munogochiasiva munoziva kuchitungwiza nekutendereka kwamaiita zimbabwe yese unoziva germany kuchitungwiza kwekwe inzvimbo yanga isiko nekwaseke inzvimbo yanga isiko patakatora independence yanga isiko chinhu chinonzi chitungwiza changa chisiko zengeza seke st marys chitungwiza zvanga zvisiko zvaizvo ndada ngokutaurira history yemuzimbabwe changa chiriko st marys yanga iriko st marys yanga iripo chitungwiza yese yainzi seke ainga iri rural area past marys baba kwangu nenhingi kwaibikwa chibuku saka imini kuchitungwiza vanhu vekanzuro vaisenzera kanzuro zvafana newarren park ndo vakatanga kupiwa dzimba ikoko nevanhu vaisenzera kwanana river brothers nana olivin ndo vakatanga kupiwa maroja edu embari ndo vakatanga kupiwa dzimba dzimba nemastand kuchitungwiza saka kwangu sina chitungwiza usade kujairira mbari palevel iyoyo because nembiri yakazouya chitungwiza ndaitofuwa chitungwiza ndo yakatanga yangu pakunana haifiridzi nechichi but haifuwa shamwari past marys pane place yainzi chiramba uyo ya pairohwa masexchiwa pachiramba uyo madhesi makatiri vana vadiki ambuya vangu inini havasi ambuya vangu ndamainini vangu ningi nawamai vangu kuna namainini vanonzi amai bhabhura ndokwavaigara kuchiramba uyo vaitotengesa chibuku vaitobva nacho kuchitungwiza ikoko kust marys vachiuya nacho pambare musika vachitengesa unonzi pamatapi apo because inini mtaura wangu amene andigara zvinonzi kumatapi pari kwakamira sei kumatapi ndinongobva kunzi matapi vanhu vese vanogara matapi afanira kunge vachigara ikoko mene
ndikutaurira matapi kwaigarwa nevanhu vaisenza muindustry vanhu vaibva kumamisha kwanana mutoko kwanana murehwa kwese misha dzese vachiuya zogara kumatapi kumahosteri magaba nematapi mabackpacker pachiaustralia vaigara vari kana ndi 88 no chirumu 1 chihombe kune matapi matagarika kune mashawasha kune Mbare flats kwabva kwauya Nyerere flats amanyerere anga ari nanyo kwabva kwauya kunobva kwauya kuningi kuma kwevakadzi matererini kwanguri kwavakadzi vakanenge vakafirwa nevarume anditi kumatererini matererini akasiyana nemaflats mamwezi matererini ndo anga atoti bheta kuna namatapi nenanyerere flats nachishawasha nekumagaba vangaonezi 1 stove raibatidzwa na 6 o'clock urunzwa raibatidzwa na 6 o'clock na 9 o'clock robva radzima saka vasina kupika that time kama 1 apatanga vaitofa nenzara waiziva saka isisana mudhara wedu vakauya maharare vachibva chi shavani because mudhara wangu akauya through South Africa vaenda mbosenza kuwenera asenza kusouth Africa abva kuwenera vazonosangana nachi namomsichi kushavani asenza kushabhani mai abva kushabhani mai naagara chi kumaflats abvasitora chimoko chakabhoya obvazopiwa chi majubek ndo mafirst dzimba dzaunopiwa kana unekana mwana wani kana chi waisi masystem angori kunoku manje any foreign social security what kukura kwemhuri yako kukura kwemhuri yako kwaikura ndokuzopiwa kwazoita dzimba dzemunational kuti uko kumabritish cottage kune 4 rooms uku kumanazareta kune 3 rooms kwakati kuna navhito kune 4 rooms because kwaidisiwa kune ma 3 rooms kuna navhito kune 4 rooms zvinongoenderana kuti waapply kupi because waitonzi ena notsvaka kwauri kuda wangopiwa maadresi wasviona wangonotsvaka wabva wangondaiwana adresi wongodzokera kumunicipality wobva wangowataura tichi pakadaiwo ndo pandikukuda zvizva zviri correct but manje shamwari dzimba dzichangopiwa vanhu mahara hakustorina dzimba aiwa mabhambe haasi muramba tsvina unoziva chibhambi vana vadatotengesera vamwe vanhu aiwa chibhambi nyika yakanzi land for free usatonyore munhu kuti wada kutengeserwa stand pane vanofunga kuti vari kuita chigaika usapo wakapamvanenge vachiti mazhetika isusu tisitoziva zveti kutsvaga mari zheti kutsvaga mari wakapa munhu mari aisi zheti kutsvaga mari ukunzwa munyarwa mabhambe anoda kutonyora vanhu vachifunga kuti vakuita fast track situation that's why mai manje vari kuchema vari kuzhamba haungambotadza kuzhamba because situation yedu yekumbareka inini handina kana stand kana chindo kana padhendi pakapiwa hama yangu yangopamidzirwawo time after chi-independence mbedi was the second house kupamidzirwa mbare kana vasikazviziye after imba muna baza rangu pacommunity center exactly ndatokanganwa doctor wacho but imba iri pacomlas ndo patakatora plan yedu ndo pakatorwa moms angu plan yedu iri h2 pacomlas pana baza rangu paipa yangotoswa nebhawa pane hospital mai manje pane hospital here pane hospital but moms angu vakatora chiplan kubva ipapo pamba iyoyo all right that was the first house kupamidzirwa mbare yedu yabvaita h2 taura izvani because gauro ranga riripo katetengesa musika mari yanga iripo nezvavo kana uchifunga kuti kwanyemberaka ngavatsvage history yes yembari
tovataurira isusu ana madminox vanhu vazhinji vakatoyazotsvaga plani yezimbabwe pamba pedu zvitovaka sei aiyo wakazokatombosiya kuti imba inovakwa sei imba inogona chowedzereka momuzangu vachitengesa musika ndaitengesa musika nandiri last born saka a lot of people even my own brothers German this is very emotional my own brothers think that I was a mama's kid but I wasn't a mama's kid ndini last born what do you expect from a last born last born anofamba naamai handiti anofamba naamai kwese kuna amai ndoko anenge ari saka iwo kana wanga uri fourth born kana third born kana ukatadza kuti zvako zviite usandishore nini handiti ka unogona ngori mukoma wangu but hatiti kushorana pachibrother usandishore nini inini kuenda kwandakaenda foreign ka hazvidure kuti because nandiri mama's boy ndakaenda foreign because ndandakangwarisa through Farai Shambari like Farai Shambari was my mentor regardless what anybody want to say Farai Shambari was my mentor plus wa Farai Shambari anonzi John Shambari aitamba nemukoma wangu anonzi Posi Chafudzika isusu taitonopiwa nyama yechikwereti bucha kwaShambari pana asingazive bucha rekwaShambari inini ndinatonoitora kuti nyama yacho because I was the last born saka wakatumwa unofanirwa kutoenda kwese waiziya tiketi rangu rekuti ndiuye kuCanada kuti ndiende kuCanada Farai Shambari ndakatondipa address akati enda pakati akatondipa $1 whatever mari yakandipa akatondipa mari transport kubva kumagaba ndakatoenda Tonas andipa address kuti enda pakati unoona ningi iye anokusotira tiketi because only munhu aitravela muZimbabwe time yedu isu yechirasta ndiFarai saka kana vanhu vasikazvisiye izvozvo inini handinakwira ndege zvichipopa ike ndakakwira ndege through Farai Shambari but munhu akaita kuti ndikwire ndege mupesi wangu anonzi Kevin MacGyver because pandakasangana nechibhodhi changu waona inasikagone chirungu changu chakabva chabva kuCanada chipepe chataura nechirungu ndabvunza Kevi kuti Kevi zvanzi chi Voila, 10 days later. Washona tadaro naKevi tadazopinda Alan Ranks ndaigara chi kudhuze chi nemabhebhi agara kuMaboreni Alan Ranks agara Avonde saka Alan Ranks ndainyatsoziva kuti kusvika kufamba ikoko kunofamba sei apazonotora mabhebhi tadaenda kuZimbabwe Hall Alan Ranks akaenda mabhebhi kuZimbabwe Hall tisikatombosungura kuti mabhebhi achiya kuZimbabwe Hall vese vanhu vaida kutonyenga bhebhi rangu amai vevana vangu 2 vakafa focus vasikatombosiya kuti munhu adana nebhebhi ndini because wadi kutry sign language kairi universal rasta bhebhi rangu ndakasangana nayo pashow yaIGerman culture naEric Donaldson panasangana chitengesa matiketi naFest legend ndoba ndakasangana nemufana anonzi Robert Joao anokutaurira kana handisi kunyebera German pana Robert Joao anonzi Robert Z muridzi Red Fox ndo patakasanganirana ipapo tichitengesa matiketi eshow yo show yangaifanira kunge iri yaJabi naJenny Susu where's the king show yanga iri yaJabi naJenny Susu but vakashotirwa nemari then they approached Leo Mugabe ati Leo Mugabe didn't have no money ava approach amai vake Sabina Mugabe the late Sabina Mugabe andika Sabina Mugabe the late Sabina Mugabe ka amai Sabina Mugabe ndo amai vani Robert Joao na Patrick Joao na Leo ndo amai vacho and vakakwanisa kusosa kuti tikwanise kuita show iyo waiziya zvinhu zvese zvabatana show yabva yatoitwa tabva taita show kuNational Sports Stadium Eric Donaldson iGerman culture ndo pandakasangana naRobert Joao iye anokutaurirai akatobirwa Robert Joao akatobirwa matickets ake nemufesi wangu ainzi Jose muna First Street ene vanhu ndikutokutaurirai German ina nditaura zvinhu zvekunyeba I don't get it. iye anofanira kutozviziva true story
this is history in the making. Exactly. taurako Zvinofanira kudocumentwa zvinhu zvakaitika kuti vanhu vakazirana kupi. Robert those days ndiye airekodha music yairira muAir Zimbabwe. Okay, yes. Ukupinda mu Zimbabwe. No, mundege. Mundege. Music yawaiteerera mundege Yeah. yari munhu aiprograma ndiRobert. Kwakumbereka mukuona kuti kumberi kwekumberi But inasi katomboziva kuti ndiani. Kubata mnyana nasangana basa naye. kuti ndege yaitongova mashina But through kuti nekukura kwatinoita ndakada kutaura German. Asi ndakatombotaura ndairekodha but semunhu aikwira Air Zimbabwe because mufesi wangu Lloyd akazofa zvake because aendesa madrugs foreign. Kubata mnyana wacho akazofa zvake. Lloyd aisenza neAir Zimbabwe. Zita iro rakazoklika kuti ndengonzonzi Robert Joao programmed by Robert. Ndipata kuti okay ndo the same munhu uyu. Kana mai manje anogona kutokutaurira kuti ndaisa music yaibuda muAir Zimbabwe. all right muAir Zimbabwe tikutaura zvekuma 1992 93 94 95 dampe. hai early dudebag vanhu vasingamboziva kuti ndege inokwirwa sei kana kutoenda kuairport waitofara. Oh, wefunduka uchipinda muairport. Ukapinda muairport. German, let me tell you something. yes sir 100% vanhu vemaraini kwangu vakatanga kuenda kuairport through ini. Ngosvika paairport achingoona ndege ichisumuka Siyakubaya. akaona through ini. Mai manje mahwane enyu hamuchafa makaona ndege iri kusumuka sei because airport yakachinja international standards. tave ma-international ndege wamboiona wala takati neairport yakudhara yekuti vanhu aikwira pamusoro paipaika ndobva ndafamba zvangu madhini okuti ndipinda because nani ndekastepu kakanzi number 27 nekuti kana ndakataura newe kasoka wainazondipiwa kaitwa seiko kastepaka 27 number 27 yeah vanhu vaindipiwa inini even kana mai ndakaenda paairport mapurisa security yose paairport vanotoziva kuti papindwa nemumwe munhu airport yese inochinja German maisake watozoona kuti ko munhu ari kuperekedzwa akambonyenyoita sei ozonzonzi hai gudo rekumbari gudo rekumbari but mari aindosiya paairport yakawanda kupfuura inototambirwa nemumwe munhu pamwedzi ari matipu chete ndikuda ngokutaurira mari andosiyira vanhu nekunakirwa kwandinenge ndichingoita because haungatakure $500 ka uchienda unogadzira $10,000 azvibatsira unongopawo $20 wazviona boys dzako dzisirawo mbishana inenge iri mita kwavari. aiwa but ko ndeipiko nenyaya yekuti vane mari ndo vakuru mari ameno vanhu vanofungidzira vaswera vachiona tv vari mutv swera vachitsvuka vari mudzimba mazimba akawanda angorasika pakuti unozonzi ukasaka nemunhu unovunzonzi unoitei unoitei ndo zvaakovanga foreign kunyanya inzwa German wakabvunzwa unoitwa nezvetoita zviripo toita zviripo magara vaziva sha vana vemaminista vana vemaminista handisi kunyevera tagara navo vamwe vanogara ma1 room but kumba uko vanogara naborodel kana namandara dzimba dzinotyisa but kuno kuforeign we are all the same vanhu vanaudzika manje iyo sha kana wakunoko ka otomboisa zimbabwe ondomboisa pasaidi omboita zviriko zviripo usafunga kuti babako amai vako vachakubatsira kana wakwira ndege vanogona kupa mari but mari yako is nothing because isinenge tichisenza iwo kumirira kupiwa they're lazy some of them are lazy no hamdi kunyepera some of them are just lazy hapana zvavakanyatsoita chaizvo zvapana umbofunga chako isusu let me tell you inini semunhu akakura munhamo I'm not a lazy guy ndozvitengera bhiya rangu ndozviendera kubasa ndichitambira
handimirire kupiwa nababa mari haunotambopuwa mari zvekutoti wakabva watoti ndotone basa ndosa vanhu vakawanda nokona nabasa ini otobiography kubasa kwangu vanotovhundukwa but why ndisikataure kubasa kwangu vanozondibudisisa basa iroro manje ndochakapira Mazimba anonoripota kuti munhu waya akatoa aenda kumariro kwaamai amai vakafa kuZimbabwe amai vakafa like 3 years ago vakafa about 15 years ago Mazimba ane problem kuti tinosenza kuri Mazimba ari kutaurwa chokwadi sometimes vanoda kunyebero ava panonyanyonetsa tinongobatana panofa munhu kakunoku sha ini ndakafirwa namai angu munhu wani akandipa kana cent hapana munhu wani akandipa mari mufana anonzi TK Small mufana wandinovimbisa wandinokurudzira ndiye akatozondipa panyaradzi akandipa 300 akapa mukoma wangu 300 yakaita 600 altogether ndakafirwa nemufesi wangu Dadzadi iye shama ine matambudziko adadza Dadzadi akafa ndika vanhu vari kunakirwa nemavhidhiyo ndakati chibatsirechi mudhara wake handitika mari yakasvika up to about 380 something dollars Canadian ka but kana wazoitumira mari iyo yakasvika 250 waitumira because nengarowa chi exchange rate inini handisi kuita chitsotsi mari yakasvika kudhara gava ndakamutumira mari gava vakapa baba wacho kunzwa I don't have to prove to anybody kuti ini nditone mari yangu ndozvandotaura kuti zvekuti iwo kana usikade kusapota Mad Minox kana ari mutsaona iwo akapinda tsaona unofunga ndichakusapota handitika musateerere vanhu sapota Mazimba kana muri kunze kwenyika kana pakanzi paita GoFund ivi kana une dhora isadhora iroro rotochinja chimwe chinhu pane chitsotsi chiri kuitwa hapana chitsotsi chinoitika paGoFund iwe paunofa tichatongopinda bhizi uchida usingadi ende pandinofa munotondikwidza ndege nchienda kuZimbabwe anyways kwase handikwanise kuzvitaura ka munotondikwidza ndege Mazimba yese motoita GoFund yokuti Mad Minox handina insurance wese ari kutaura kuti insurance ndezvake wala mainsurance aya anobhenefita mukadzi ida insurance yese ka iri kubhenefita mukadzi handina mukadzi saka hapana tiri ndina Mad Minox heavy legend mabebi muaustralia tinaro Bachura senior Bachura senior